Nditendere kukukwazisai kwese kumativi mana amuri uko inyaya yechokwadi Mwari vanotibatira mhepo mukati mekurarama kwedu. Mwari vanobata mhepo. He fights the battles that we don't even see. Nekutibatira mhepo, tokutendai Mwari nekutibatira mhepo, kutendai Mwari nekutibatira mhepo. Tine musoro nyaya watinawo mukati menguva dzino unoti Mavatiroi, what kind of sleep? Taitora pana 1 Kings chapter 3 verse 16 to 18. Pane nyaya inoratidza wisdom King Solomon. Takamirira kuya kwaJesu kwechipiri. Ndiri kubvunza mukati masikati ano kuti Mavatiroi, what kind of sleep? Ndinogona kubvunza kuti what are you sleeping on? Nguva yatararama tiri kuona kuti ma-instant ari kuwanda, instant jobs, instant healing, instant marriages. Asi mubvunzo uri kuti mukati menguva dzino Mavatiroi mai, Mavatiroi baba, what have you slept on? Mukaona nyaya iri papa, inyaya the two women. Vakadzi ivava vakanga vaine vana vasununguka vana, but the other woman slept on her child and the child died. Ndiri kubvunza kuti Mavatiroi amaita such that whatever you have been doing, you have slept it on and it's dying. Tiri kubvunza mukati menguva dzino, have you slept on your love and your love is wax cold? Have you slept on nurturing your children and look what they are doing mukati mema streets? Have you slept on your marriage and look what is happening? Have you slept on your dreams such that hautakwanisa kuachieve zvawanga wakati I want to be this, I want to be that? Have you slept on your talents such that you are no longer a steward of talent? Have you slept on your business such that you don't even have anything on the table? Have you slept on your health such that wanema consequences or ma effects eutano? Tikutiko, what have you slept on? And whatever you have slept on, it's dying. The woman's child was changed. As much as you sleep, Mavatiroi ekuti haunzwe any movement, hauone kuti Jesu hakuuya. Mavatiroi ekuti you sleep such that wakungopfeka madiro. You sleep that your life has been changed. Mavatiroi awaita ekuti even mwana wako achinjwa. Mavatiroi awaita ekuti even your husband has been changed. Tikuti mukati menguva dzino, we really need to notice. Ukaverenga that other woman, she noticed that my child has been changed. Tarara manema Kristu that are so spiritually blind, they can't see kuti something is wrong. They can't see. Vangofanana ne public toilet. Paunopinda public toilet, ukapinda unogona kutanga kunzwa kunhuhwa, asi ukagara 5 minutes imomo unotaura munhu akudaira phone. Tiri kuti, have you noticed a change in your child? Have you noticed a change in your spiritual welfare? Have you noticed a change in your husband? Let's analyze. Let's self-introspect. We are looking for men. We are looking for women that are adaptable. Vakadzi vari adaptable like Anna Mrs. Noah. They adapt and saw good danger is coming. So they had to join. Vatejara mukuvaka garava. Let's be strong. Let's take courage. Remember to ask for discernment. Remember to ask for spiritual glasses so that we are able to see. Whatever I have slept on, it's dying. To notice when you go wrong. Amen.